Nasi tabuda atakananga kumushawe Waterfalls uko katanga taenda kunonzwa nyaya ye mudzimai uyo avene makore anodarika 34 asingazivi kuna baba vake anoti vakamusiya ane 2 years asi regedzai tinzwe nyaya yake kuti zviri kufamba se uye zvende ape matambudziko ari kusangana nawo muupenyu wake. Zita ndiani? Isibongile Dlamini. All right. Ndauya kuno ku Waterfalls tingakubatsirei sei? Ndoda kutsvaga kune hama dzangu handidziziwo padziri asi dziri kunzi dzinowanika kunzvimbo yekwekwe. All right. Ndo kwadzinowanikwa dzekwaDlamini. All right. Ndo zvandoda kubatsirwa nazvo kuti ndizive kuti ndopasvika sei. All right. Ndisanganewo navo. All right. Mune mazita here? All right. Vanonzi vanani zita ra? Pana Philip Dlamini na Samson Dlamini. Okay, nani futi? Vandozi vasiva ngwava baba vangu vainzi Bright. All right. Asi vanzi vari kunzi vakashaya ndisiri chokwadi. All right. Magumisira kuona rini? Ah, ina hangu ndina branda vaona ndakabva continue 2 years. Havana mbovera vataura nemi here muchikura? Vaga pesa kutaura neni ndiri grade 5 asi vakaita zvekunyora iri tsamba. Vachiti tsamba iyi tikukumbirawo mwana ambouya kuholidhi muna 2002 na 2001 amini. Okay. Ndopa vakanyora tsamba iyoyo kuti tikukumbirawo mwana ambouya kuno asi mai vakaramba vakati hakuna kwaunoenda. Saka kubva ipapo kusvika pari nhasi apa hapana zvati kuziva kuti varipo kana kuti vakafa hapana zvati kumbosiva. Ko chikonzero chachiri cheche kuti vakurambidze kuenda kunoona baba venyu? Ah, ndiziva hangu kuti vakanetsana ichivo mama na baba kuti vasvike pasaizi kudai. Saka makazokura muchichengetwa nani? Nambuya mai vavo mama. Mushure mekunge mai varamba kuti muende kunoona baba makanzwa sei imimi? Ah, zvakandirwadza ende nhasi dzongogara zvichindirwadza kuti zvinotondikanganisa zvakawanda. Ko va izvinezvi mune makore mangani? Ndine 35 years. Makazvarwa gore ripi? 1988 muchi 9 January. Okay. Baba venyu pa information yamunonzwa kubva kuna mai vanotiwo baba vakasangana namai kupi? Vanoti vakasangana kuBulawayo mama wangu ndiwe kuBulawayo kumbembesi. Ndoka vakaonana zvororana vachizouya kukwekwe kwaive nevabereki vababa. All right. Panoitwa pashoti. Okay. Saka chakakonzera kuti baba na ivo vasiyane yenge iri nyaya? Ivo mama vari kuti baba vako vaingotora vakadzi vachingouya navo tinetsana navo nenyaya yevakadzi kusvika ndikazoramwa kuti handichada ndanoita. Okay. Nyaya iyi yakakukanganisai seupenyu hwenyu imimi? Yakatondikanganisa zvikuru nokuti dai ndakagara pamwe nehama dzababa vangu ini pamwe dai ndakaenderera mberi nechikoro ndakazogumira grade 6 ende munhu aitoendesa kuchikoro ndimbuya mai vanhu vamhama dai pamwe ivo vaive neshure kuti vadzidzise kusvikawo kana kusekondari form 4 ndo paive neshungu dzavo vakazongovhiringidzwa nerufu chete. Vakazoshaya musati mapedza chikoro? Nditori grade 6 vakashaya tichitoti January ndikuenda form ndikuenda grade 7 iye vakashaya January wo. Okay. Vakangorwara zve 4-5 days here muzva 27 January vachishaya. Saka munozokwanisa kuzopfuura mberi nechikoro? Handina ndakabva ndatongogara ende pavakangofa ipapo ndanga ndangotongochengetwa nevanhu vakasiyana-siyana ndomboenda kuhanzvadzi dzamai zvonetsa ndodzoswa ndomboenda kupa ndakangokurirawo ndi munhu wangu aingochengetwa-chengetiwo nevanhu svikiwo ndakazonororwa. Okay. Alright. Murudawo kuti kudii kuhama dzenyu nekumhuri yeZimbabwe? Kuhama dzangu ndiroda kuti dai vakanzwawo kuti ndiri kuvatsvaga ivo vanga vachinditsvagawo tokwanisa kuti tibatane kana ndirini ndinoendawo kwavari kana kuti vari ndivo vachauya kuno vachinditsvaga nekuti zvikunzi dzimwe dzacho dziri muno muHarare but handizivi kuti ndepapi. Saka tikangobatana tikazivanawo pamwe upenyu hwangu unoitawo zviri nani. Okay. Havana imwe senemu here yavaishandisa besides yekuti Dlamini? Ah, ndiyoyo chete. All right. Baba makanzwa kuti vaimboshanda kupi? Ah,
zvokushanda handina kubvunza ndisiyo. All right. Asisita rava inzi Bright. Bright. Dlamini. Dlamini, All right. Ndakuchakutumai kuti muzotsvagana navo. Chii chaita kuti munzwe shungudze kuti ndoda kutsvagana na baba? Kuti ndichagana baba. Shungu dziri panzo kuti inini ndinoshanda mabasa akasiyana siyana. Asi handisi kuona chiri kufamba. Nyangwe ndikabata mari yakawanda sei. Tinongona ndisisina mari. Chandatenga chacho hapana. Nyangwe ndikaita imba handigari zvakanaka mukati memba yacho. Okay. Saka ndozvinhu zvakandipa kuti chirega nditsvage hama dzangu. Ende ndaive neshungu kwese kumashure uko. Ndanga ndisingazivi kuti kune vanodi vanobatsira. Dai ndakazviziva kubva kwese kumashure uko, dai ndakatozviita kare ndakatopedza nazvo. Asi pandakangozvinzwa ipapo kuti kune vanobatsira zvakadai zvakadai, ndikanaye Mwari mabvane kupi. Chirege nditodi. Okay. Nditobatsirwa nenguva. All right. Ndoda kubvunza imi musikukura kwenyu semwana sikana. Muchiona vamwana vana nababa vavo. Zvaikubata isei pamwoyo penyu? Zvaindibata zvisingaiti. Zvaitondibata zvakanyanya unyatsoona kuti kudai ini ndina baba vangu chitiro izvi ndaitiwo sei. Ndinofuro ndaigona asi ndakavhiringidzwa nenyaya yekushaya munhu anondiendesa kumberi nechikoro. Okay. Zvekuti mukawana mukana munokwanisa kutopfuurira mberi nechikoro? All right. Okay. Ndizvo kamuri yeZimbabwe tiri pano paWaterfalls kwatiri kusangana nehanzvadzi. Ndoda kuti mudzokorodze zita rababa nevanhu vamuri kutsvaga kuti vakwanise kubatsira. Matista vanonzani? Zita vanonzi Bright Dlamini. Vanenge navavo pana Philip Dlamini naSamson Dlamini. Okay. All right. Kumusha kwavachinzi vanobva kupi? Kukwekwe. All right. Pashort. Okay. Asimo mukwekwe anzi anzi pachiko. Muri mutauni mukwekwe anzi kuchinaini we ameno ndakanganwe. Anzi vaive nemba imomo. Pansikazeti chiripo here kanti vakatengesa. Alright. Alright. Ndizvo kamuri yeZimbabwe zvatiri kusangana nazvo kuno titi kunemi mese munoziva nezveupenyu hwaBright Dlamini. Kana vachiri mupenyu tibatei panhamba dziri pascreen. Kana kuti Philip Dlamini, kana kuti Simon Dlamini, ndizvo handizvo? Samson Dlamini. Tibatei kana kune vanovaziva ngavatibatewo panhamba dziri pascreen. Vanhu vari kukwekwe tokumbirawo mutibatsirewo kuti tikwanise kusanganisa hanzvadzi nevekurudzi kwake. Nekuti zvakakosha kuti mumwe ange achiziva dzinza rake. Manotaurira nyaya yekuti mune vanhu vakakuudzai kumaprofita achikutsanangurirai kuti munofanira kuziva dzinza renyu. Chimboritsanangurirai kuti zvakafamba sei ipapo? Pandaitsanangurwa nemaprofita? Ndaingoti ngendo pachechi. Ndobva ndiri musikana tisati ndamboroorwa. Ndaiti ndikaenda pachechi ndaitoudzwa kuti sister imi muchatambudzika, muchagara dzimba dzakawanda kana dzinosvika ma5. Zvichikonzerwa nokuti mimi makarerwa kumusha kwaamai. Kumusha kwenyu imi hamuzikani. Vari kutokutsvagai. Dai mwana iye aita sei auya mumusha. Kuti ini ndiri muzukuru mukuru mukati memusha imomo. Baba vangu ndivangu ari dangwe imomo. Saka hanzi vaiti kuti mwana iye dai auya. Unotoita sei kuti auye. Saka zviripo zvokuti vachakuvhiringidzai dzimba mozvitsvaga mozviwana. Asi itei kuti Mwari vakugonerai iri pamazviwana musati maroro. Muri vamwe dai matsvaga chi? Hama dzenyu. Saka ndiri musikana chinetsana namhamba vachindi popotera wemuziya zvinoitwa vana. Tikawo nokukura ndakutono pandakazororwa. Ndiri kumusha kwokwana ndakaroorwa ndikapinda imwe chechi. Ndobva ndatsanangurwa zvokutsanangurwa ikoko muchechi imomo. Tikanzi makasangana nezvakati zvakati zvakati ke ndikati ini. Tikanzi makati kudinazvo. Mbereko yange yakunetsa ndakaita 4 years ndisina kuita mwana. Takunetsa nakuti kumba nyaya yemwana. Tikanzi hazvisi kuti ndezvekuda kwenyu kana kuti zvokumurume kumusha kwenyu ndokukonzeresa kuti mimite sei mudai mozvitsvaga mozvibata saizvozvo mazvibata chichiendai kumusha kwenyu munodi munogadzi muchingotsika paruvanze rwekumusha kwenyu zvinobva zvatopera ndo pandakatanga kuita shungu kuti
saka ndoita sei ndoita sei ndichitsanangurira vamwe vachindibatsira vamwe vachita segeti dai ndikazoitawo wani mwana tikanzi mwari vatizarurira kuti ndikwanise kubata wani kuti mozoitawo 2-3 kumberi uku hazvinonetsa ndinoda kuti hamuna kusvika kupi kumusha kwenyu saka kana mazonosvika kumusha kwenyu zvese zvinobva zvasunungura nyangwe mukabata mari inenge yakushanda nyangwe mukaita imba yenyu muchagara zvakanaka. Kubva kwese kumashure ndaingobatika ndiri ndiwatsvaga sei ndoita sei asi mama vaiti ndikavabvunza vairamba hanzvadzi dzavo hapana aiziva kwavanga wakaroora ndaingoti iwovhunza mai vako ungakuda hanzi iwovhunza mai vako saka pandakavaudza kuti sekuru ndawana munhu soso kana sekuru waita zvakanaka muzukuru chirega ndichivadi ndichivaudza then ivo vachakufonera mota otaura navo kusambotya saka ndakaona aiwa pandakavafonera nezuro manheru vakabva vandidaira zvakanaka. Alright. Ndobva tondiudza kuti baba kwakafa asi vanin'ina vavo ndovaripo asi wechi3 starake ndarikangamwa chinzi ari muno muHarare ndiyakatosirana nababa ye nebasa ravanoshanda vakatondiudza pandatorikangana Alright. Ndikati asizvo ndabatotu aya tikatsvaga ivavo zvinoita sei zvinobatsira zvinoita. Alright. Konye yebirth mati musati matora chitupa zvakamira sei ndinawo kuti pandikatora birth ndopandikazouya kuno kubasa saka kunobasa kwandira ndina nguva yekuti ndinomboenda kumba ndokuna kunzi enda nhasi mangwana uchidzoka ende inenge iri weekend ndikwanise kunotora chitupa pari kundinhesi ndinotora birth last year. Okay. Ndiana akakutorisa birth ndisekura hanzvadzi yamhama yekwana maini nevavo. Okay. Orai saka vamwe vese vairamba kukubatsirai kuti mutore birth vamwe vese vairamba vachikotenda kuna mai vako. Alright. Mai vachiti aiwatsvaga baba zvinoende vatsvaga kupiwo ndisingavazivi kuti ndikutorese ndega iwa zvizoiti ndosvika kuende bvunzwa kuti mwana iye hana baba here ndoti chi ndikati vakafa ndozonzi chi toda death inya death rababa kwandina svikiwo ndakazotaura nasekuru vavo vakandita chimira ndikubatsire muzvikuru kana zvazoshupa unodedza inini kana zvanetsa pamberi woita se totaura nyawo yacho kuti ndakabatsira mwana noda kuti angatambura nguva refu kuti mini mwana wangu angakuda bhete kuchikoro Alright. Manje ndinoita sei ndokuzotora kwandakaita bhete ndatora inini bhete ndakabva ndanotaura zvangu kuchikoro kuti ini ndaane bhete but ndoita sei kumwana zvanzi handiko nevai vaifamba vachitorisa kumareseva kai ndopandikanokwanisa kundotorisa mwana bhete ndikati ini chitupa ndisati ndanacho asi pane nhamba dziripo dzechitupa pachi pabhete ndobva angokwanisa kutorisa mwana wangu. Alright. Asi nini ndinisa ndatora chitupa chete nekuti ndatoshaya nguve kuti asi yekutora. Yekunotora. Alright. Aiwa tinotenda nenguva yamatipa tichatumira message kumuRezimbabwe kuti vakubatsire. Alright. Aiwa tinotabasa chokwadi. Alright.